But it doesn't change it. Go above. Settle in figure. I tried the last time, but I Taiwo
Italy
So welcome to the gallery of Cyprian Mutizwa Bamu. Patiri pa program ye Nyaradzo. I mimi teza mukite. Okay. Awala ko ndiano ko tutawanda. Wewe baba hapana bana mbona. Inini? Up. Oh yes. Ni hapa. Hapa. Baba. Ni hapa ya exactly. You know this one? The kare long back. It's still my grade 4. Grade 2. It's the same picture. Okay. Asaka mbutaura tindiani. Ndakangana. Asa inzi matamba nadzo ere. Matamba nadzo anzanga ka rora kwana chigodo. Anzanga ne mabhazi. Matamba nadzo of course mabhazi. No matamba nadzo. Because I akadonate bhazi pamuchato wavo. So I think that's the guy. Okay. Aenda mushayo. Thank you.
Varizo mushauno nana madzimai avo pamusoroi vabereka vana sekuru nana mbuya vakwa kutama uko kwazvimba kwa Chigodo
pamusoro wemadzitezvara vese vari pano, pamusoro nemadzishese emunharaunda avo ari pano, ana amai nana baba, madzisahwira, vana mbuya nevazukuru. Unzi tifambe nguva yedu yapera. Zviripo ndezvekuti ngatiwane muteuro wokunamata kuitira kuti vanoda kutiratidza zvavanoda kuita voita, Mwari vakomborera. Saka sekuziva kwangu dare rino rechitendero chasekuru ndecheRoman Catholic ndo akatipa minamato. Saka nokudaro kunyange vasati vasvika vakuru vanopfuura isu tiri pese tiri pano, ngapawane veRoman Catholic vatinopa mbiri iyoyo mururimi rwavo vaenderere mberi kuti tigone kutsenura zvinoenda mberi. Tinana mbuya vari pavo, titungamirirei paminamato kana kuti vakuru vedunhu rineri venzvimbo ino, vana mai vatiri kuona vakashonga mbatya dzeRoman Catholic. Ukuru hwenyu ndimunoziva, tiri kuda kukumbirawo kwamuri kuti tipeiwo minamato tifambe tichienda mberi sokuya kwamaita kudaro. Amen. Nabanelu amadzangu zindakatadza kwazvo mukufunga, mukureva, mukuita nemukuzengurira zvese zvinhu zvangu. Naizvozvo nokumbira muriko nemurangeri navashandi vose nemiwo hama dzangu kuti muteerereyo kuna Baba. Mwari Baba muna masimba ose, tinouya kwamuri panano mangwanani. Tinoda kutanga nokukutendai chipo cheupenyu chamapa mumwe nemumwe kuti tive pano. Toda kukutenda ukuru hwenyu, toda kutenda kubata kwenyu. Toda kukutendai nokuti muri Mwari wakanaka. Toda kukutendai nokuti imi Mwari ndimo munogonesa zvose. Hapana chatinoita tisati tatanga nokukutendai nokuti ndimi makatisiya. Pane ino nguva tikuuya pamberi penyu nebasa riri pakati pemusha uno. Tiri kukumbira ukuru hwenyu kuti murambe muchitungamirira. Baba wamasimba ose, munopa vanhu zvipo, munopa vanhu zvinhu zvavanozosiya senhaka. Saka pamusha pano panguva ino toda kuona nhaka yakasiyiwa nababa Bhamu. Toda kuti mumwe nemumwe acherechedze nokunzwisisa nokuona kuti mukati meupenyu, mukati mekurarama, zvii zvaunosiyira vana vako, zvii zvaunosiyira dzinza rako, zvii zvaunosiyira kunyangwe venharaunda kuti vazokuyeuka nazvo. Tisave vanhu vanozosiyirwa zvinhu zvisina kunaka. Asi pane ino nguva pakati pemusha uno tichava nokugutsikana nokuti pano pakasiyiwa nhaka yakakosha. Dai waro muri nevese vaedza kuteedzera zvakasiyiwa. Asi zvese izvi zvipo zvinobva kuna Mwari. Chekuti angatofanirwa kunge tiri vanhu vanogara vari pedyo naMwari.
tichinamata kuna Mwari, tichitenda nokukumbira nokugutsikana muzvipo zvatinenge takapuwa tichizvishandisa nemazvo. Baba Wamasimba Ose, chivai nemumwe neMwari pano kuti pane zvese zvaticharatidzwa tiwanewo chimwe chete chatinobata, chatinozokwanisa kusiyira mhuri yedu, chatinozokwanisa kuyeukwa nacho mukati mekurarama. Zvikuru sei chipo chechitendero. Baba vaive munamati. Hongu tinoziva pane zvizhinji zvinotibata apo neapo, asi chitendero chavo vaive nacho ndo chipo chokutanga chatinofanirwa kuziva tese tiri pano kuti baba havasi akasiya nhaka yekunamata. Saka pane ino nguva toda kuti Mwari muchitungamirira zvose zvichaitwa pano, muve munozvitungamirira murudo, mugozarura pfungwa dzemumwe nemumwe, mugoisa mweya werudo, kubatana, kunzwisisana mukati menzvimbo ino, mukati menguva ino, mukubata kwose kuchaitwa. Tinoda kusiya zvese mukati memaoko enyu kuti imi Mwari mugoramba muchizvitungamirira. Vakudzwe Baba neMwanakomana naMweya Mutsvene. Zvanga zvokutanga zvinonakare kwose nemisisi ngaperera. Mbiri nerukudzo tinoramba tichizodzorera kwamuri muteedzisa masimba tichiti Baba wedu muri kudenga. Namatwe mamwenga usvike, kuda kuitwe pasi sokudenga. Tipewo nhasi kudya kwedu kwezuva, mutiregererewo zvatinokutadzirai sokuregerera kwatinoita vanotadzira. Musatiregerere chiramo zvinotiedza, asi mutinunure kune zvakaipa. Tirambai muchititungamirira kunyange patichapinda muchiurungisa zvose Yesu muzita reMwari Baba neMwanakomana Mutsvene. Aiwa, tinotenda zvikuru amai nemunamati wenyu wamatitungamirira. Tinonge tiri suppose kuti tive tisataenda mberi tikwazisanewo ipapa pakutinetseni nekuti tagara tasangana hedu vanoremekedzwa tina madzisukuru edu atisingade kuti tivatarisire pasi vatibereka pano, vabereka ivo vaSiprian pano vabva mupano. Saka tinokukwadzisai vana asekuru, tinovimba kuti mutiregererewo, asi takungobatira padenga nenguva, asi tinokwadzisai ana mbuya nana sekuru vose. Amai handisi kuvaona vari vasati vasvika, nekuti ndovaridzo musha uno vatinenge ida kuti zvise zvitange zvatichida kuenda mberi varipo. Zvisinei, taakusiya nguva ino kune vari kuda kuopareta kuti tione nhaka iyo yanga iri kutsanangurwa. Tinokusiyirai nguva iyoyo. Tinotenda. Mangwana nakanaka ana matere, ana sekuru, ana mhofu, vavakidzani, ana sekuru vachikodo. All protocols observed. In the meantime, because priest vati vanenge vapanapa na 11:30. So we're just trying to squeeze, and we made a small film which is about 30 minutes. Tikakwanisa kuwanirwa nyasha naMwari, tikakwanisa kurekodhawo mudhara vachitaura history yavo. So tichaplay pa TV hapa. We hope everyone will get to see it. And then afterwards, kana paina vanenge vachizorido tinozokutumira link yacho handiti. And then I have a small disclaimer. Pane munhu asipo pa documentary who is one of our siblings. Apparently patazotap the last recordings this morning anga ari kwakutama, but we add her. So mukazona asipo, it's not deliberate and it was not intentional. Tatendani. Roman Catholic parish. So vaidzidzisana vainzi vadambaza
baba wana James Chikerema. Waningina na koma na baba tinawa Cosma pamoja yangari mkomana ukutanga. Wechipiri ngwari Edmond Cambian bamu kuchizoya baba Peter mashure kuchizoya Rafael bamu wawe na nzazi zao. Utanga ndi Justina, wechipiri Pelagia, wechitatu Bernadette. Wakosma wakanga wali muna akanga amboti endeo kuchikoro wachibva vadzidzira zveukoti tingati vanga vainzi maorderlies under the Ministry of Health. Saka vanonyanya kuziva kwavakagarisa chaizvo vakasenza paBuwera Hospital. Vachizobva kuBuwera Hospital vachizoenda kunoshandira kwaMutoko panonzi paNyamuzviki Clinic. Kana ndisingakanganisira ngari kuna 1957. Baba mkuru Cambian wanga wari mudzidzisi vakadzidza kwakutama vakaita teacher training yavo vakaita end up vakudzidzisana kuna Loreto Mission and kwavakazopedzisira kuGokwe vanonzi paMapfumo Primary School. Ndoko vakabva vazotama vachibva vakawa musha wavo ikoko nemhuri yavo ndokwairi. Baba vaPeter vakaretire vaive mudzidzisi zvekare. Vakambotanga kudzidzisa kuna Chinhoi. Ndichaiuka rimwe zuva tiri kuChinhoi kunonzi kuSt Peters. Changa kave chikoro chakanga chakapiwa zita rakafanana neravo. Ndiri mwana mudiki vakavhura bhodhoro reCoca-Cola yeBlack vachibva vachikoka zino. Saka ndirwadza chaizvo. Anyway, vachizobva ikoko vakasumbuya vakadzidzisa kwaChikambi. Vakabva kwaChikambi vakazoenda kunonzi kuGweru. KuGweru vakaita nguva variko ndokwatakakurirawo isusu chaiuka 1953 tiri panonzi paSt Elizabeth. Pakauya ndofunga ndi Queen Mother yokuBritain okuEngland. Mai vakasiyirwawo utensils, kitchen utensils. Ndovanga vari headmaster paSt Elizabeth Primary School. Baba vachizobvako vachizonodzidzisa kunonzi kuMambo Primary School. Ndichaiuka mushe kuMambo Primary School taigara paroom number 291A. Zvinondidekadza kutaura futi kuti pa291B ndopaigara first president wemuZimbabwe Robert Mugabe. Yes.
takagaramu. That was around 1953, 54, 55, 56. Yeah, 1957 ndichayoka tichizodzokera kumusha kwekutama. Vese ava iko zvinhu zvakusinari aripo kunze kwatete Pelagia vakaroorwa kubocha ndokwavari asi vakura. Enda kwachigodho hanzvadzidzana amai vaitwa breakfast na mapurisa chigodho na John Matsika Chandu mvura yadzonga ngoma inorafa kwandonyo. Ya ndo sikuru wedu waitanyanya kumhanyidzana nawo sikuru. Ya yes, tochibva ikoko tochienda kuvanin'ina vangu ndindoteerwa na George achiteerwa na Emmanuel achiteerwa na Matilda achiteerwa na Anna achiteerwa na Angela achiteerwa na Pascal achiteerwa na Romeo. Right, 5 boys and 3 girls. Right, ini niko Snesh ndine mudzimai wangu Kiliana Chenengeta. Ndine vana vanoti Peter, Priska, Robert, Mavis, Talent, right? Asham. My name is Priska, the second child of Cyprian Bamu. In his life journey, my father loved fishing so much, a hobby that started as a young boy in Kutama, and he never stopped loving it. Oh, kubvaku wana udiki. Well, initially takatanga chimbo sarana na sekuru tienda kuminda tinofudza mombe nana sekuru and so forth. Tingo tiri koko taiwana zvinhu zvakasiyana mumasango. Taidya zvinhu zvakasiyana zvakafanana nehute, mazhanje, maroro, tsubvu, taiteya shiri tichibata shiri nohurimbo nemariva. Yes. Netsuro taive nembwa dzaimhanya chaizvo, ana jealous nana spider nana sport. Dzadziri shasha pamberi paigara inyama. Taigona kurova kana tsuro 6 per day. Ndina tsiurwa nasekuru nambuya kunzi imi vanai mauda kupedza mhuka musango. So tainakidzwa stere kana especially tsuro kana yabatwa, because imbwa dzedu taidzivhurira madzatsa. Saka tsuro yaiti kanga yamuka haina dhoo dzanga dzichifarira madzatsa. Ya ndo mamwe masports ataita. Tairaura naunyani nemuturwisi munana gwabvu turi padhuze tu tibata tumisinde nezvirauro. Ya kuna manyame tainyanya kutya kuenda because kune makaro. So asi
zvaizoita end up ndatove murauri chaiye manje. Ya zvakandisvitsa pakuzotenga modern fishing equipment, kubvira kuzvirauro, even boats. Yeah. Chinoraura unana Dawendo Dam, na Lake Chivero uko, nana Beatrice ma private dams. Yeah, nana Maso. Yeah, raw fishes, bass. Asi demu randiyakidza serekera ndakazinge ndakunyanya kuda iDawendo because the raw fish dzinonzi robusta. Robusta fish inobatika zvakanaka kana uchiraura nekakanje crab. Yeah. Kubata crab rako chenjera kuti unokuruma norikwatsura chekumusana kwechi chosara chine zvikumbo dimbura zvimakumbo zvese. Ya kana akawanda zvimacrabs zvako kuti kande watofida zvako so. Ya uchizo dissector kana riri hombe dissect it into 4 pinza chirauro nemugumbo chobudira uko big size chirauro which I know the ground fishing. Yes. Pane marobasta unotuta. Yeah. Kwa ndisina kumbobvira ndakazomivara kwandandine shungu nako na Zambezi chaiko kukariba. Yeah, either kukariba kana Vic Falls. Yeah, nane shungu yekumbokanda chikirauro mna Zambezi. At least kune howe dzanonyatsonga kuti ndabata howe ya inondityisa kuti ya. Yes. Ya ndaine shungu chaizvo. It was one habit to another. From fishing, Cyprian was a good hunter. Started off with a pellet gun which he used to hunt down birds and ducks. Later in life, he acquired a bigger gun and became a real ranger, taking down impalas, greater kudus, deers, and like animals. He loved his dried meat from his hunting expeditions, which he called kwachu. Shooting, ndakatangisa zvangu ndine air gun. Well, ndakatangisa nerekeni chiri adiki. Dzingaro.
dambo. Kuna ku kembang makan. So jadi yes ku diri kan. Dari bawah. Ya kan di sini ada window. Saya itu beli apa? Punya apa sih? Oh, warai. Dia duduk kalau bisa deh. Maybe no one is here. Hapana elimu mandiri. Kwanza waziri. Asili kuyambura. Oh, pani kuya na wale. Pani. Aiwa.
Baba. Buat apa? Ina nopo. Murah deh tu. Ayo, apa tu? Siapa pun. Aje je. Ayo, tu. Ayo, gue. Kamari baba. Ah, gue. Beda tak seru. Aceh. Ama dia ndo baru ya kumbe. Sampai lupa mira sok. Sampai dia minta kumbe ko. Mana tu kalau tu ber apa? Ayo,
Now we can start? Yeah. Oh, is it? Okay, I think that's all. Let's check it. Ah, okay. It's all right, man. I asked someone to wait for me. Okay, let me find I suggest you Cyprian Bam. Okay. All right. What is this for? It's just a microphone for their video, for their live streaming. I have to be careful what I'm saying today. So we finish it or something. Yeah. Okay, you do it. I have to be careful what I'm saying today. So I can just put it here. Is it on already? Yeah, it's on already. Let's go. Let's go. Got it. Bye.
muzita rababa unge ramwana komana na moya musande kazwai vatenderi vadiva hamaru penyu ramambo yedu Yesu Kristo norudo rwa Mwari Baba noruwadzano rwa Mweya Mutsvene ngaruve nemi mose. Nasi tiri pano kuita memorio ya Cyprian Bam. Mwari akamudaidza akatisiya. Takafamba naye muupenyu wedu, takagara naye muno munyika. Endi nasi tiri kuita memorio kuti kana kuti pane zvinhu zvishoma akaita mumwoyo make, Mwari amuregerere kuti apinde muumambo wake wokudenga. Endi nasi isusu muchechi yedu ya Katoliki tine zuwa guruguru ras Musande, Petros na Paulo ndiye vanhu vakawaka kirike, akawaka chitendero, akaita mabasa awo kuparisa shoko kuti vanhu vadzive vanzwe shoko rakanaka. Ndiye basa ramunhu vese anotendera muna Mwari kuti vanhu vanzwe mashoko akanaka. Tese tine basa rekuparisa, tinotangira pamba pedu, tinotangira kunzvimbo tinogara kumabasa wedu kuti vanhu vadzive Mwari. Ngatinamatire Mwari kuti atibase pachedu tigare vatenderi vakanaka. Tinoziva, tinotadza. Saka ngatikumbire rogere kuna Mwari. Ndinovuma kuti ndakatadza kwazvo mukufunga, mukureva, mukuita nokumuzengurira chose ndino jangu. Ndaizvozvo ndinokumbira Maria Mvirigo nemiwangere nasande wose nemiwama dzangu kuti Mwari muna masimba ose tiitirewo tsitsi, tiregerewo matadzo edu muzotitsa kuupenyu husingaperi. Mwari ngarumbidzwe. Mwari ngarumbidzwe.
Ngatina Matei. Mwari Baba mupi weupenyu usingaperi. Kristo akatakura chipianiso chake, akafa akamuka. Cyprian Bamu watinonamatira uyu akatirirawo matambudziko ake muupenyu. Zvino onai Baba makamudaidza kuti ave pasi pano. Chimutora ivo achirega kutambudzika, agare achifara nemi pamwe navasande vose kwemisi isingaperi. Inzwai shoko, inzwai chiverengo chinobva mubhuku ramabasa avapositori. Pamazuva iwayo, Mambo Herodhi akatambudza vamwe vaiva vesangano. Akauraya Jemusi mukoma waJohani nebakatwa. Paakaona kuti zvakafadza vaJudha, akaenderera mberi nokusungawo Peter. Aya akanga ari mazuva echingwa chisina mbiriso.
Paakamubata akamuisa mujeri, akamuisa mumaoko ezvikwata zvina masoja kuti zvimuchengetedze, achida kuzomuisa kuvanhu mushure mePasika. Ipapo Peter akachengetedzwa ari mujeri, asi sangano rakamunamatira zvikuru kuna Mwari. Usiku ihwohwo hwokuti mangwana acho Herodhi paaizoda kumuburitsa, Peter akanga avete pakati pamasoja maviri akasungwa nengetani mbiri, uye varindi vepajeri vakanga vachichengetedza jeri vari pamberi pemusuo. Hoyo mutumwa watenzi akaerekana avemo. Mukapenya chiedza muchitokisi chaakanga ari, akazunguza Peter pabendekete akamumutsa achiti, kurumidza kusimuka. Ngetani dzaiva mumaoko ake dzakabva dzadonhera pasi. Mutumwa akati kwaari, pfeka shangu dzako. Iye akaita saizvozvo. Akatizve, zvimonerere jasi rako unditevere. Akabuda kunze achimutevera. Haana kuziva kuti zvaiitwa nomutumwa zvakanga zviri zvechokwadi. Aifunga kuti ari kuona chiratidzo. Pavakapfuura varindi wokutanga nevechipiri, vakasvika kusuo guru resimbi rokupinda naro muguta. Rakangovazarukira roga, ivo ndokubuda ndokutevedza mumwe mugwagwa. Mutumwa akaerekana asisipo. Peter akapengenuka akati, zvino ndava nechokwadi kuti tenzi atumwa mutumwa wake. Akandinunura mumaoko maHerodhi, uye kune zvose zvaitarisirwa navaJudha. Shoko raMwari. Rwiyo rwokutsunhira. Tenzi akandinunura kuna zvose zvaindityisa. Ndicharumbidza tenzi nguva dzose. Kumurumbidza kuchabvi pamuromo pangu. Ini ndinodada natenzi. Dai varombo vakazvinzwawo vafare. Tenzi akandinunura kuna zvose zvaindityisa. Ngatikudzei tenzi pamwe chete neni. Ngatirumbidzei zita rake pamwe chete. Ndakatsvaka tenzi akandipindura. Akandinunura kuna zvose zvaindityisa. Tenzi akandinunura kuna zvose zvaindityisa. Tarisai kwaari mupenye, naizvozvo uso hwenyu hauzombonyari. Murombo uya akachema, tenzi akamunzwa, akamununura kumatambudziko ake ose. Tenzi akandinunura kuna zvose zvaindityisa. Mutumwa watenzi anokomberedza vanomutya achivanunura. Ravirai munzwe kunaka kwatenzi. Akakomborerwa munhu anopotera kwaari. Tenzi akandinunura kuna zvose zvaindityisa. Inzwai chiverengo chinobva mutsamba yechipiri yaPauro kuna Timoti. Mwanangu, kana ndiri ini ndatosvika pokuti ndichiitwa chibayiro. Nguva yangu yokuenda yasvika. Ini ndakarwisa zvakanaka. Ndakapedza mujaho. Ndakachengeta chitendero. Kubva zvino
ndakachengeterwa chiremba choururani chandakagadzirirwa naTenzi, mutongi wakarurama, chaachandipa pazuva riya riya, kwete ini ndoga asi vose vanofarira kuzviratidza kwake. Tenzi ndiye akanditsigira akandipa simba kuti ndiparidze shoko rise zvizere kuti vechirudzi vose varinzwe. Ndizvozvo ndakanunurwa mukanwa meshumba. Tenzi achandinunura kumabasa ose akaipa, achindichengetedzera umambo hwake hwokudenga. Iye ngaarumbidzwe narini narini. Amen. Shoko raMwari. Tinotenda Mwari. Kupemberera shoko rakanaka. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ndiwe Peter, paruware uru ndichavakira sango rangu, masimba erufu haachazorikuriri. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Okay. Mambo ngave nemi. Inzwai shoko rakanaka rakanyorwa na Mateyo. Jesu paakasvika kudunhu reCesaria Filipi akavunza vadzidzi vake achiti, vanhu vanoti mwanakomana womunhu ndiani? Vakati, vamwe vanoti ndi Johani muombeki, vamwewo vachiti ndi Eliya, vamwewo vachiti ndi Jeremiya, kana kuti mumwe wavaprofita. Akazoti kwavari, ko imi munoti ndini ani? Simoni Peter akapindura achiti, ndimi Kristu chaiye, mwanakomana wa Mwari mupenyu. Jesu akamupindura achiti, Jesu akamupinduravo achiti, zvako wakakomborerwa Simoni, mwanakomana wa Jona, nokuti haasi munhu ane nyama neropa akakuziwisa izvi, asi Baba vangu vari kudenga. Zvino ini ndinoti kwauri, ndiwe Peter, uye paruware uru ndichavakira sangano rangu. Masimba erufu haachadzorikuriri. Ndichakupa kidzo umambo wedenga. Chose chauchasunga pasi pano chichabva chasungawo kudenga. Chose chauchasunungura pasi pano chichabva chasunungurawo kudenga. Shoko rakanaka raTenzi. Mamuka sei vanhu vangu? Chando chiri sei? Mauya ni magombeza nyere. Magombeza ripo ere? Ajui nani. Nasi tiri pano patekutanga noda kutaura kuti isusu muchechi medu nasi tiri kupemberera zuva guru. Tine vasande vaviri. Isusu vaRoma tinoona vanhu akaita mabasa akanaka mupenyu wavo. Akabasira vanhu kuti akure chitendero muchitendero chavo. Akabasira vanhu kuti asangana Jesu. Akaita basa muchechi medu. Endu vanhu ava anonzi vasande. Mwari akawabasira, akawapa simba rokuparisa shoko. Endisu pacho tinoona kuti vanhu ava vakasiyana neisusu. Isu tinotaza, tinoita izvi, tinoita musikanzwa, but avo Mwari akawasaruza. Saka nasi tine vanhu vaviri chete.
Simon Peter na Paulo tinowaziva. Peter ndiye munhu wekutanga muchechi. Mwari akamudaiza, ndiye Jesu Kristu akamudaiza Peter kuti amutevere. Endi upenyu wa Peter ukana mutatarisa upenyu wake, Peter was mutadzi. Petro ndiye munhu akaramba Jesu Kristu. Ndiye munhu Jesu akamutaura kuti aiwa iwe ibva apa iwe Satani. Uri kuda kuti ndiite zvinhu zvinoda vanhu. But Mwari akandidaidza kuti ndiite basa rake. Saka iwe you are disturbing basa rangu. Ibva pano Satani. And Peter ndiye Mwari akamudaiza akamutaurira kuti iwe Petro paiwe ndichawata kiriki rangu. Ndiye Mwari uyo ari kumuramba, but Jesu ari kumutarisa kuti Peter uyo I think ani zvinhu make ndiye mutadzi chokwadi, but achaita basa. Akamudaiza ndiye mutungamiri wekutanga kubatsira wa Kristu kuti azive anzwe shoko rakanaka. Munhu wechipiri tinawo ne Paulo. Paulo tinomuziva was one of those dedicated people who was killing my Christians bekutanga. Basa rake vangari kuuraya wa Kristu because angaona kuti these are disturbing Jewish traditions, so let us destroy them. But Mwari akamudaiza, Sauro, why are you persecuting me? Why uri kuita izvi? Ndinoda kuti uite basa rokuparizira vanhu, uende kunyika dzakasiyana kuti vanhu anzwe shoko rakanaka. Endi saka Paulo uyu Sauro akatendeuka. Kutendeuka kwake kwakamubasira yepachake kuti agone kuparizira vanhu, agone kuenda nyika dzakasiyana. Ndio saka mu Bible medu tine samba zakawanda za Paulo akanyora kuti supa chedu wenye kurugare kukambuzuma kupi kuno kuharare tinzwe shoko ra Mwari. Tinorinzwa because of Paulo akanyora zvinhu zvakaitika, akanyora shoko rakanaka rakasunga mu Bible umomo tinorinzwa nasi akazvipira muupenyu. Saka two personalities atinoona kuti they are different people, but Mwari akavadaidza. Ivo akagamuchira kudaidzwa kwa Mwari uku, akatevera, akanzwa shoko, akatanga kuita basa rakanaka. Ndiye basa ramunhu wese ari pano. Chekutanga pano panyika, Mwari anotidaiza the way we are. Mwari anodaiza iwe kunzvimbo yako, kumba kwako, kurumu kwako uko unorara uko. Mwari anokudaiza ikoko kana kuti une mudzimai wako, une family yako, kuti uwake family yako igare family yakanaka. Ndiye kudaidza kwekutanga. Mwari anotidaiza the way we are. Isusu matadzi tinoziva, tinotadza. But even kutadza ikoko, Mwari anokudaiza kuti iwe chekutanga unokuti uchengete family yako. Iwe baba une vana vako pamba pano, saka ita basa rako kuti kana kuti mangwana waenda, vana vako wachararama, wachagara upenyu wakanaka. Saka basa redu watenderi rinotangira pamba pamusha pedu. Ndio saka Paulo uyu tataura nasi ari kumunyorera Timothy kuti ona Timothy, nguva yangu yokuyenda yasvika. Ndaita basa rakawanda muupenyu, but also ndasangana nematambudziko muupenyu wangu. Unoziva zvinhu zvakaitika muupenyu wangu, but nguva yangu yasvika kuti ndiende, kuti ndife, nditambudzike. But ndiri kuenda ndirufaro, because ndamanya ndaita basa rangu. Ndasunga chitendero, ndachengeta chitendero. Saka ndiri kufa murufaro rwa Mwari because ndaita basa rangu. Saka imi muri kusara munoda kuti mudzidze, mutarise upenyu wangu. Kuti ifini matambudziko ndakasingana nawo, ndakachengeta chitendero, ndakabasira vanhu.
ari kumudzidzisa Timothy kamfana kamdukuduku. Paulo wachembera makore ekwe kugara panyika asvika ari kupera. Enda unoda kuti kana vana vasara wana Timothy ava vazive kuita basa rekuchengeta chitendero. Vana baba muri muno, kana kuti muri kufanasi, inini pachangu kana kuti ndiri kufanasi, mashoko ava achabva pamuromo pangu ere? Even kana kuti ndiri kuataura, vanhu vari kundinzwa vachaziva here kuti chokwadi ava baba ari kutaura chokwadi akachengeta chitendero. Ava baba wachokwadi akachengeta upenyu, akagona basa ravo rokuchengeta upenyu. Ona isusu vana takura because baba akatibasira. Ndezvino tinoda muupenyu. Kana kuti wachengeta upenyu, wachengeta chitendero, iwe kana kuti nguva yekufa yasvika, unofa nerufaro. Because unoza kuti aiwa Mwari akandipa chikomborero cheupenyu, ndakachengeta upenyu, ndakachengeta chitendero. Mutarise wagara naye uyu, wapfeka zvakanaka ere? Ane ma-makeups ere? Because even mazuva ano wazibaba no tinoita ma-makeup vana baba. Tatanga even ma-makeup vana baba tinoda kuti tikompita kuti ma-women kuti kana uri kuenda murugare vana kuza kuti baba ningi ari kufamba. But onai basa redu is kuchengeta family. And mese muri pano, inini I don't know him that much, Mr. Bam, but maybe munowaziva. You know him. Makagara now. And some of you, makaita msikanzwa mese tinoziwe. Even kana tachembera tinofunga kuti kudhara ndanga ndiri kuita msikanzwa inini. Tinoda kukupa ma diploma of kumsikanzwa. But even msikanzwa imomo, pane munhu unomutaridza kuti uyu ndinoita naye msikanzwa, but wakasiyana with me. I think inini msikanzwa wangu wakakura. It's too much. But uyu anoita msikanzwa, but anozokera kumba kwake. Anoita msikanzwa tinoziva, tinotiza pamba kuinda kumakona uko munoziva kana kuzvingika usiku. Tinoenda tese, but yepa chake mari yake anochengeta family yake. Ndiye ungwaro. Aiwa, uyu ndinoenda naye kuna Mereki uko, unokuzwa kumereke. Kune gango, kana kuti vana baba vaona kumereke, vanobangana chikafu chenyu ichi madhakataka munobika pambapa, Anokangana, anoenda ikoko kune vanhu, kune vazimai, kana abika gango, even kanyama kanguruwe aka. Anokabika patinosa, inyama yakabva kupi kumashingo kupi. Vanhu vanogona kubika, because vazimai, munoda kuti muende kuchikoro mukone kubika, Ndeba vana baba anotiza pamba penyu. Saka notiri kutaura kuti kana waenda ikoko pane munhu uyu kababaka anoza kuti aiwa nhasi ndichashandisa $10 chete. Because mari yangu next term vana vangu vanoda kuti aende kuchikoro. Indi pane uyu anoda kuti afare, anofara vanhu vese anoza kuti baba ningawe. Shamba unomuchiti nasi, aiwa ndinoda ichi. Inini ndinoda mari yese yapera, wadzokera kumba warara kumakuseni wasimuka una poketi yake, mtemboketi. Mari enda kupi? Endi wakangana kuti waenda kumereki huko. But uyu shamari wake, makuseni vana vanosimuka, haenda kuchikoro. Anoziva. Ndiye ungwaro. Munhu vese Mwari anotidaiza the way we are. And what we have to do is kushandisa musoro wedu. Ndio saka baba murume baba baba wekudenga akandipa musoro wangu kwa kuru. But vazvinji musoro wedu even a big head but hamuna chinhu. Chokwadi. Ungwaro. Hamuna. Let us use our heads very well. Saka unai Paulo, even in his knowledge, his wisdom,
Mwari akamudaidza. Pauro wangari kuita zvinhu zvokufadza vanhu, but akachinja kuti pane chinhu chakasiyana ndemabasa angu ava. Akachinja direction youpenyu hwake. Saka nhasi Pauro yo tinomuziva. These were not perfect people. God called them the way they were, but akachinja. Even after kuchinja, vana Peter vakamuramba Jesu Kristo. I don't know him. Saka Pauro na Peter ava ari kutidzidzisa kuti isu pachedu, even in our own imperfections, tinoda kuti ite zvinhu zvaMwari. It doesn't mean that it is too late. Aiwa, zvinotangira nasi. Pane nguva yokuchinja muupenyu. It doesn't matter really, but kana kuti nguva yasvika unoda kuti igamuchire. Kuti Mwari, ndinoziva upenyu wangu. Munditarise muupenyu wangu. Itai kuti inini ndigone kuita basa renyu, kuita kuda kwenyu, but chekutanga ndinoda kuti ndichinje. And when we change, Mwari anouya padhuze, he transforms us, we become better people. Mutarise wagara naye, omutare kuti shamwari, chinja nasi. Not chinja maitiro, but chinja nasi. Chinja nasi. It is not too late kuchinja. Aiwa. Munhu wese ane nguva yake ndeyekuchinja. Kana kuti wachinja, Mwari anokupa muyamshwene. Muyamshwene unopinda mumwoyo mako, unokubasira kuti uchinje, ugone kuita mabasa okuparizira vanhu shoko rakanaka. But shoko rakanaka iri tinoriparizira pamba pedu. Ndio saka imi mauya panapa, because munoziva our Mr. Bam makagara nawo. Kana kuti if this person was in Mbava, you could have not been here. If this person was Muroi, sorry, shona yako machingu ya Buddha here. Noda kuti ndizize chishona changu ichi. Because sometimes mukanganiswa chinhu ichi, chishona sometimes chinoda. But you are here because munoziva kuti aiwa, even though he was not a perfect man, but was a good person. Even though he was not that perfection to the perfection, you want to be but even in his imperfections, he knew what it means to build a family. These people, Vana Paulo na Peter, basa rao was the basa of kuwaka chitendero. Ndio saka from Jerusalem after kumuka Jesu Kristo, where anuvana vakatanga kuyenda. Vana Peter wakafira kuroma uko kure ni ku Jerusalem. Kwangari kuenda kuparizira vanhu. Vana Sauro vakaenda ku mika dzakasiyana kuparizira vanhu, kuparizira kuti vanhu vanzwe shoko rakanaka, vanhu vanzwe chokwadi. Ndebasa ramunhu wese. Tiri pano tinamate kuti Baba wekudenga agamuchire baba ava Cyprian Bam. Even mumatadzo ake Mwari amuregerere. Ndebasa redu tese tiri pano tiri kukumbira Mwari kuti Mwari tinoziva baba ava, tinoziva upenyu wavo, but onai mutarise zvinhu zvakanaka vakaita muupenyu wavo. Tinokukumbirai kuti muagamuchire apinde mumambo wedenga. Musatarise kutadza kwavo, but mutarise zvinhu zvakanaka akaita muupenyu wavo. Ndeti muchiri pano chinangwa chekutanga tauya panapa ndekunamatira mweya wavo kuti upinde mumambo wedenga. Because kazhinji kana kune nyaradzo munoziva madzimai, even tunotakura ka container iri mumapocket umukani chikafu chauya piu chapinda mupocket. But aiwa, this is not my reason tiri pano, not chikafu tiri pano kunamata chekwani. Ndio saka chinangwa chedu tatangira mutero nyisa.
kuti Mwari amugamuchire ndechinangwa chichokwadi tiri pano. Chikafu chichauya chokwadi ndaona kune makabejezo uku. But tiri pano kuti Mwari amugamuchire. Dama rakanaka. Jesu wapariza mashoko wakasiyana siyana, vanhu wade kuziva, but I think akafunga kuti I think they don't know me that much. Saka akavabvunza, vanhu vanoti mwanakomana womunhu ndiani? Vanhu vanoti chekutanga, vanhu vanoti. Ndosaka sometimes anouya kuti aiwa ningi ati, ningi ari kuti uko kazhinji tinotaura makuwa chokwadere. Mama ningi ati uyo mashoko ari kufura apa. Mashoko akaipa. Nebasa redu tiri pano imi. Vakawanda tiri pano. We don't say good things. We only do makuwa. Mai ningi ati. Then unomba kuti you open your ear kuti unzwe, because kazhinji zvinopinda umu zvinobuda pamuromo zvinhu zvakaipa. But onai ari kutaura kuti vamwe vanoti ndi Johani Mumbeki, vamwe ndi Elia, vamwe Jeremia. Jesu wanzo zvose ari kuabvunza kuti alright, saka imi munoti inini ndiani? This is a question yechitendero inopinda mumoyo, because unomutarisa Jesu, unosangana naye, and unomuziva Jesu the way he is mupenyu wako. And this question transforms everything. Ko imi munoti inini ndini ani? Munoti ndini ani? Not what they say. Aiwa maininga kuti saka iwe kuti chi. Taura zvako ndinzwe zvinobva mumwoyo mako. Uri kutaura kuti chi. Ini ndini ani? Maybe today varume you go kumba kwenyu after chikafu bvunze mdzimai kuti shamwari iwe mdzimai wangu inini ndini ani uchanzwa. Aiwa inini mubatsiri wangu. Ini mudiwa wangu lechero chekupedzisira chiri kure anochikanganwa. Mudiwa wangu anokanganwa. Ask them. Even wazimai, ask your husband today. Murume wangu after mukumubikira chakanaka mukuchengeta, munozwa kuchengeta mazimai here. Mamuchengeta kumuchengeta ari kurara. Before kutanga kurara nokuza simuka shamwari. Shamwari. Inini ndini ani? Mupenyu wako. Muchanzwa. Iwe ndiwe mubasi wao vana vangu. Iwe ndiwe mubasi wao vana. But iwe shamwari mabasa ese ndinokuitira basa nangu nikuchengeta vana chete. Sometimes we have to learn to find the reason ichokwadi. And this is the question ari kuwabvunza. Ini munoti kuti ini ndiani? Nde Peter munekutanga ari kupindura. Ndini Kristu chaiye mwanakomana wa Mwari mupenyu. You are the Christ, the Son of the living God. And if you read after this, wataura chochokwadi Jesu wamutaura mashoko akawanda. Peter iwe ndichawada kuriki rangu, sangano rangu, bla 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 bla. Petro akanza kuti ndinogona. Jesu wandipa excellent. Akatanga Jesu kuvaparizira vanhu. Nguwa yangu itasvika, ndichafa, ndichapinda pachipiyaniso, ndichasangana nematambudziko. And zuva richitatu ndichamuka.
Peter akamutaura kuti Jesu, I don't know this one. And in this moment Jesu akamutaura kuti iwe buda apa, iva apa Satan, go behind me Satan. But onai wataura mashoko akanaka. But after that akatanga kufara, akakanganwa vinu vya Mwari. Sometimes when in our beautiful moment, this is why we tinoda ungwaru. Because even when we think that now taishwika, Satana anouya mupenyu wedu. And Satana anotikanganitsa zvinhu zva Mwari. Tinotanga kuita mabasa akaipa. Even when everything is good, the family is beautiful, upenyu uri kufamba, murume anokuchengeta, but unoenda zvako, unoita zvinhu zvako, Satana anopinda mupenya. But what we need to do every time kana kuti Satana wauya, timotari kuti get behind me Satan. Buddha, iva apa. Zvinhu zvako izvi I don't want. Go behind me. Ndinda kundite basa ra Mwari. Sometimes Satana anouya from my friends edu. Satan anotikanganisa zvinhu, even ka friend kako. Ndio saka unoya sometimes kumutaurira kuti shamwari iva apa, go behind me. Uri kuda kuti ndiite basa rakaipa. But Mwari chinangwa chake anoda kuti ndiite basa rakanaka. Mutarise wagara naye. Kana kuti ndiye munhu anokukanganisira zvinhu, anokubasira kuti uite zvinhu zvakaipa, ndi uyu mudzimai wagara naye apa. Murume wagara naye padhuze, kari kure kure uko, umutaure kuti shamwari from today go behind me. Usamutaure kuti ni Satani, kune ni shamwari wako Mupenyu wedu, sometimes we have to let go some things. Kuti zvimwe zvibude, tizisiye, tigare vanhu vakanaka. Leave certain things of yourself. Saka, there is a story. There was a man married in a beautiful family. But was a very stingy man. Kunyima nebasa rake rokutanga murume uyu. Saka, there was a moment murume akaenda zvake after basa rapera, akaenda uko kuita zvinhu zvake. Akatenga doro rake, mbichana boto rekutanga, chibuku chechipiri, madzimai munofarira chibuku panapa murugare muno nokuzivai. Chibuku chake wangari kurova chirume, yega murume yega chete. From 12 o'clock up to 18 hours. And akadakwa. Maneru akasvika kwanga kuri kunaya mbichana. Chalo munochiziva ichi changa chaiva ndizokere kumba. Doro iraiwa haiwa. Doro sarapana pa ndiri kuenda kumba kwangu. So murume akatanga kuenda. Wadakwa. So there was a river. So he's walking behind the banks of the river. Akadonera mumvura. Wapinda mumvura. Chando munochiziva cha mujuni munomo. Wapinda ari mumvura. Ndibasire kuchemera vanhu. Saka mume akauya. Akamutaurira. Akaona shama anoda rubasiro. So they got a rope. They put it mukati muriver because it was deep a little bit. So they took a rope. Akamutaurira zita rake ongari kuzi anonzi Bobo. Munomuza Bobo ere? Not Bobo murugare munomo, but Bobo kumalawi. Sorry. Bobo! Ndipe roko wako. Give me your hand. Kuti abate. But onai kuti munhu uyu give yamenyima. So he couldn't take this hand kuti abate. Give me your hand. Now Bobo give. Agone kupa uyu. Ndipe roko rako. So people are Bobo. Ndipe roko. Nina kuti kubasire. Ndipe maoko wako. Bobo was there kutambudzika.
So mudzimai wake akanzwa kuti murume wapinda mumvura, akamanya mudzimai. What is it? No, we are telling him to give us the hand, but Bob is not doing. Mudzimai akati, uyu murume wangu uyu, to give uyu murume uyu. Aiwa ndipe rope. Akabata rope, akamutaurira. Bob, take this. Roku Bob ndiye basa rake, akasimusa maoko ake, akabata piu. Giving difficult, but kugamuchira. Ndesaka mudzimai anoziva murume wake. Akamuziva because murume uyu to give is very difficult. Bob, take this. Bata iwe, tenga iwe. Muchichewa dota kuti tenga, muchishona kutenga is kutengesa, chichewa kutenga is to take. Kutora, maita basa. Tora. Mutarisi wakara naye. Ndiye muna notora o anopa only. No, it's okay. Veama ngatinamate kuna Mwari samasimba sime rupenyu rose kuti atipe rupenyu rusingaperi rwakapikirwa avo vanorudo naye. Mwari Baba, itawo kuti vanhu vesangano renyu vararame kwazvo norupenyu rinobva kwamuri. Tinzweyo mambo. Mwana wenyu Cyprian Bam akawimba nemi achiri pasi pano. Musadzime zita rake mubhuku rorupenyu, asi averengerwe pamwe chete navasande venyu, agare kumusha kwenyu narini. Tinzweyo mambo. Ipai zvichemo zvenyu kuna mambo. Mwari Baba muna masimba ose, ndakuita baba pamao vamakatora, kana vasati vasvika kwamuri, varegerereiwo zvose zvavakakutadzirai vachiri pano pasi, kuti vapinzwa mumunda wenyu werufaro. Tinzweyo mambo. Tokumirawo timutinze. Tinokumbirawo timutinze. Mwari Baba, ari mwanakomana anoyanisana nokumbira nemhuri dzamakatitorera dzekwaBhamu Cyprian nomune wanin'ino wake George akataura mazura kuti muvasusukidze mambo Jesu, muvasusukidze muruoko rwababa venyu vave vanhu vanogamuchira rudo rwaMwari. Vana ava vakakura mumaoko edu, isu ana tete vavo, handadzi dzevava vavo. Hatina kuwana mumwe kushata kana takata vaine musikadzi vakaita sevana, asi hatina kuona rusvondo. Takaona kudanana paumhuri hwekwaBhamu kusvikira iyo nguva ino. Saka tinasusukidza mabasa aya ari kuitwa nevana vepaBhamu mumaoko enyu Mwari Baba. Tinzweyo mambo. Tinokumbira kuti mutinzwe. Ngagareke mwana wenyu muweiwo rugare rusina mugomo chimuvhenekere
Tinokumbira kuti mutenzi. Baba, ndinongoti chimutambire kumushoni muchini Chipianiso chenyu chamakatakura chirerutse kutengwa kwake hama yedu iyo pindai naye muparadiso abve munyika munofiwa awane mifaro yedenga yamakatsidzira kuna vanotenda. Tinzwewo mambo, Tinokumbira kuti Tatusande wamwari mumwe chete tinoisa Cyprian Bhamu mukati meruoko rwenyu. Mwari panichamuregerera zvose zvavamutadzira ari pano pasi kuti ava anopinda mumusho wendokudenga ndouya nekune naamai Maria Musandi kuti kungirire kune mwanakomana wenyu kuti hanzvadzi dzedu idzi Cyprian naGeorge vava vanopinda mudenga renyu dzvene. Tinoisa mhuri dzavo dzavakasiya pano pasi nezvikosa hanzvadzi dzavo neukama hwese tinozviisa mukati meruoko rwedu. Tingotitungamirirai kuti tive tinobatana rudo rurambe ruchienderera mberi tigare upenyu hunokufadza imi Mwari. Tinzwewo mambo. Tinokumbira kuti mutinzwe. Mwari Baba makanaka muna masimba ose totendai nenguva yamakatipa Mr. Cyprian Bhamu pasi pano nezvose zvatakafunda kubva kwavari nemhuri yamakamupa. Tinokutendai tigonesaiwo kuenderesa mberi mabasa akanaka atakafunda kubva kwavari. Mugopawo nyaradzo yemazviri kwazvo kumhuri yose inobva kwamuri. Tinzwewo mambo. Tinokumbira kuti mutinzwe. Moyo wangu wose ungamuchire wafungwa zangu, chere nokuda kwangu kuse nazvose zvandinazvo. Itaiwo mabiro henyu, itaiwo mabiro henyu mambo, itaiwo mabiro henyu. tinokumbira kuti mutinzwe. Kwazwai Maria, muzere gracia mambane, makakomborerwa kana vakadzi, akakomborerwa mwana wemimba Yesu. Maria Musanda mai vaMwari, mutireverere isu vatadzi, zvino napanguva yokufa kwedu. Mambo Yesu Kristo, inzwaiwo kunamatira kwatinoita hama yedu Cyprian Bhamu nevamwe vose vakatungamira. Vasunungureiwo kumatadzo ose, muagadze naka yomambo wenyu. Ndozvatati mutisusureiwo kuna Mwari Baba. Amen. Mwari nyakugara ngavarumbidzwe, Mwari ngavarumbidzwe nyakugara narini, umambo wake unogara narini. Ngavarumbidzwe, Mwari ngavarumbidzwe.
praise are you, Lord God of all creation, for through Jesus you have received the wine offering, through the death and the to become for us the cup of our blessed be God forever. Ama na matai kuti mpiro wedu gamuchure na mali baba wana masimba ose. Dai mangu gamuchira mpiro watikupira kuti tsarake rikuzwe rirumbiswe ungobatsira isimwe vamwe vose rekekera kesati. Mwari mune tsitsi tinokurumbidzai nomupiro uyu, mupiro unounza rugare. Ugamuchireiwa mutambire hama yedu Cyprian Bamu, awane upenyu wa Kristo akamuka, awanewo mifaro isingaperi. Amen. Amen. Mambonga ave nemi. Ave numea wenyu. Mambonga ave nemi. Ave numea wenyu. Ipaimo yenyu kuna mambo. Tatoi papa ari. Ngatitendei Mwari. Ngatimutendei. Zvichokwadi ngatimutendei nokuti ndicho chinofanira kuitwa. Ndicho chinotitsa upenyu. Mwari Baba imi muna masimba ose nyakugara narini tinokutendai misi yose. Ndimi makatitsidzira kuti tichamuka noupenyu tsva kudenga. Kuti avo vanosuruvara nokutya rufu vanyaradzwe nechidzidzo choupenyu usingaperi. Kuna vanovimba nemi mambo, rufu kusandurwa chete hakusi kurova. Upenyu wedu pasi pano hukange waguma, tinotanga umwe utsva usingarovi kudenga. Na izvozvo imi Mwari Baba tinokuimbirai misi yose pamwe nengirozi nawasande vose tichiti. Sante, Mambo Mwari wa masimba, denga na pasi zvisere nembiri yenyu. Ngaarumbidzwe ari kumusoro-soro, ngaarumbidzwe ari noyasara mambo, ngaarumbidzwe ari kumusoro-soro. Zvechokwadi Mwari Baba muno usande wakakomba. Ndimi munokodzera kurumbidzwa netsoka dzose, nokuti imi nomwana wenyu Yesu Kristo munoraramitsa nokunatsa zvose zvamakasika nesimba ramweya mutsvene. Ndimizve munogara muchiti kuvanhu, uyai muve vangu, mugare muchipira kwandiri mupiro mutsvene munzvimbo dzose. Naizvozvo tinokukumbirai Mwari Baba kuti mutume mweya wenyu kuzonatsa izvi zvatauya nadzo kudzopira kwamuri, zvemuviri neropa raYesu Kristo mambo wedu akasiya atiudza kupira mupiro uyu. Usiku wakaiswa mumaoko avengi vake, akabata chingwa, akakutendai, akateketera ndokuchimedura, akachipa vadzidzi vake achiti, gamuchirai mose mudye, uyu mwiri wangu unopirirwemi.
Vapedza chirariro akabata mukombe, akakutendai, akateketera ndokupa vazizi vake achiti, gamuchirai mose mumwe, uyu mukombe weropa rangu, richitendera muchitswa chisingaperi, rinoteurire mino vanhu vose kuti matadzo aregererwe. Garai muchiita izvi kuti mundeuke nazvo. Ngatipemberere mununuro wedu. Ndinokurumbidza mambo, imi makatifira, imi makamuka, muchazouyazve. Mwari Baba, turikiyeuka kutifira kwakaita mwana wenyu, nokumuka kwake kunoshamisa, nokukwira kwake kudenga. Takamirira tekudzoka kwake, nokudaro tinokutendai nompiro musvene uyu watinopira kwamuri. Chigamuchiraiwo mpiro uyu mwana wenyu, wayana yakati wadzanisa neni. Unopira kwamuri nesangano renyu, itawo kuti tose tinogamuchira muviri neropa rake, tidzazve namweya mutsvene, tibatanidzwe naKristu, tive muri imwe chete inodanana sehama nehama. Tumaiwo mweya wenyu atinase kutwenyu narini, tizofara kudenga nemi pamwe naMaria mvirigo, amai vaIyesu Kristo, Mwari mwanakomana, na Yosefe murume wake, pamwe naapostoli na vamatiri, St. John Bosco, St. Philip, St. Henry, St. Clara, na wasande wose watinoimba kuti wanotireverera. Mwari Baba vedu, ipai vanhu vose ruwadzano norugare, nesimba rompiro uyu wakati wadzanisa nemi. Ipaiwo isu vana vesangano renyu tichiri parwendo chitendero chakasimba norudo rwakasimba. Ipaiwo zvakare chitendero chakasimba norudo rwakasimba papa wedu Francis nomubishopi wedu Robert namabishopi ose navapristi navanhu vose vakaita vana venyu naKristu. Baba, inzwaiwo minamato yedu isu muri yenyu yamatiungane pano. Tinokukumbirai kuti isu na vamwe vana venyu vari pasi tibatane tive vamwe. Tinokumbirirawo mwana wenyu Cyprian Bam wamakadaiza akatisiya, navamwe vose vakafa vakatisiya. Vatambireiwo adzogara nemi, akaitwa nengo ya Kristo norubhabhatizo, saka itawo kuti azomukawo muvafi, zuva richadzomutsa vafi vaine miviri inopenya sovaKristo. Zaruraiwo denga vatenderi venyu vakafa, navamwe vose vakafa waita kuda kwenyu, wafare nemi vachikuonai. Tinotarisira kufisa ikoko naYesu Kristo mambo wedu, nyakutifisa zvinhu zvose zvakanaka. Tinokurumbidzai Mwari Baba nomuromo wa Kristo. Tinokurumbidzai Mwari Baba tiri nengo dza Kristo. Tinokurumbidzai Mwari Baba namweya anogara matiri. Tinokurumbidzai Mwari Baba kwemisi isingaperi. Muponesi wedu pachake ndiye akatirayira, akatisa chinamato ichi, kudaro ngatinamatei tichiti. Baba vedu muri kudenga, zita renyu ngarinamatwe, umambo hwenyu ngausvike, kuda kwenyu ngakuitwe paso kudenga. Tipewo nhasi kudya kwedu kwezuva, mutiregerere zvakatadzira, sokuregerera kwatinoita zvakatadzira,
musanzweke muchiramchetiedza asi mutinunure tinunureiwo Baba kune zvadapa zvose, tinzwireiwo tsitsi kuti gareke murupenyu rwedu, mutibasire nguva dzose kuramba tichizenga matadzo nokukunda matambudziko, takatarisira kuuya kwomuponesi wedu Yesu Kristo, nokuti ndimi mambo. Mambo wedu Yesu Kristo, makati kuna apostoli venyu, ndinokusirai rugare, ndinokupai rugare rwangu. Regai kuringa matadzo edu, muringe chete chitendero chisangano renyu. Mupe vana varose rugare nokugarisana sehama nehama, imi Mwari munogara muchitonga kwemisi isingaperi. Rugare rwamambo ngaruve nemi narini. Ngaruve nomweya wenyu. Ngatipananei rugare rwamambo. Mayana ya Mwari munobvisa matadzo apasi, tinzwireiwo tsitsi. Wayana ya Mwari munobvisa matadzo apasi, tinzwireiwo tsitsi. Wayana ya Mwari munobvisa matadzo apasi, tinzwireiwo rugare. Onai wayana ya Mwari, onai nyakubvisa matadzo apasi, zvavo avo vakakokwa kumabiko ewayana. Ingotaura inzwi chete mwoyo wangu unokuneswa. Cristo, ndisandiseiwo. Mweya wa Kristo, ndisandiseiwo. Muviri wake, ndipondezeiwo. Nomweya wangu, nditevede Kristo. Muviri wangu, Mwiri nero para Kristo. Ora Cristo.
Mura Kristo. Mura Kristo. Mura Kristo. Mura Kristo. Mura Kristo. Mura Kristo. Okay. Mura Kristo. Mura Kristo. Okay, I will come there. Mura Kristo. Mura Kristo. Mura Kristo. Mura Kristo. Mura Kristo. Mura Kristo. Amen. Mura Kristo. Oh. Mura Kristo. Mura Kristo. Mura Kristo. Mura Kristo. Mura Kristo.
Ngatina Matei. Mwari Baba, munotiraramisa nechityo chenyu chinoyera, tinokutendai. Cyprian Bam watiri kunamatira nasi, aigarodyawo zvamatipa izvi. Chimutambira ivo, awane rugare rwenyu, afare pamwe na Kristo mwana wenyu, na vamwe nawasande vose, kwemisi isingaperi. Msore Baba, makadiwa tenderwadiwa muna Kristo. Ndipo makadiwa. Chekutanga ngatisei maoko edu pamwe chete tichende Father Philip nekutitungamirira pavaita mutiro wedu wemisa wanhasi. Todangotendawo avo vose vaita kuti mutiro wedu wemisa ufambe zvakanaka muzuva ranhasi. Kwaya yedu, vavakidzani vesection yedu St John the Baptist, todangokutendai. Ngatisei maoko pamwe chete tivatenda. Saka mushure mekunge tapiwa chikomborero chose toramba takagara patakagara ipapo, vakatibatira urongwa hwedu hwezuva ranhasi vachazotizivisa kuti tichafamba sei mushure mekunge tapiwa chikomborero. Saka tongoramba takagara patakagara ipapo. Ndinotenda. Will I meet the family for a simple prayer or something? Or sister? Sometimes I normally meet the family if they want just to the blessing or pray just after Chikomborero. So you want them to come forward after the blessing? They can come forward after the blessing. This is sitting room in the house. What is it? Saka chinge chapiwa chikomborero chose toramba takagara, then hama dzepedyo vana vakasiwa na Cyprian Bam na amai nedzimwe hama dzepedyo topinda mu dining topiwa munamato na baba vamwe vose toramba takagara patakagara ipapo. Maita basa. Maswera sei vatendi vandiva? Maswera sei amadzangu? Ndaswera zvangu. Ndoda kukutendai kwaya makorokoto maimba zvakanaka. At least when I come, when you sing well, when there are these other people who are not Catholics, I feel very happy because now you look at Pendai Catholic. Saka maita zvakanaka makorokoto. Amadzadiwa, zviri nani kuti tiri pano pamusha pano, tiri kunyaradza family ya Mr. Bam iyi, Cyprian Bam akatisiya. We know to lose a father is not that easy. I have an experience. I lost my father when I was too young, and I know what it means. So I think in the absence of the father, it's good to anamatiri, especially the family, the mother who has been left behind, amai, to vaise maoka mwari, kuti mwari aendele mbele kwa komborera, kuti vakone kuchengeta family ya Sara. Because basa redu is swabereki, is kuchengeta family yedu. So in the absence of the father, I think the father becomes the pillar of the home, the house. So when he is gone, vamai vanotakura zvose pamusoro. Saka anoda rubasiro, anoda ungwaru, anoda mweya mushweni kuti agone kuita basa rekuchengeta vana. Because they are not just the children by themselves. Kune vazukuru, zukuru zinouya. Mujishona mnotaura kuti chi? Yeah? Whatever that one. Yeah? So all this requires dedication. And one of the things that misses when the father goes, vanhu vanotanga kuenda huko, vamwe vaenda huko, vamwe vanobuda mukatoliki, vamwe vanoita zvavo, vamwe vanoita. So kuchengera chitendero ndi basa ramunhu wese. Takadzidza zvinhu zvakawanda ndesaka vakawaka family, and I think isusu tasara
I know pane zvinhu zviri kuitika, but tasara toda kuti tichengete atisi chitendero. Ndebasa redu tokuchengeta chitendero. Kana chitendero chedu chakasimba chiri chakasimba, tinoziva kuita zvinhu zveupenyu. Because the God is one hand like this. Mwari ari uku and nyika iri uku. Saka zvinhu zvese zvinoda kuti zvibatane. Zvinhu zvapanyika and zvinhu zvekudenga uku. Saka isusu tinogara pano panyika, tinosangana zvinhu zvakawanda. Chitendero chinotibasira kuti tifambe tiendere mberi kuita basa rakanaka. So ndiri kukukumbirai kuti imi muri pano, endera mberi kuchengeta chitendero ndebasa renyu. Ndataura mandinzwa. Tigamuchire chikomborero, then ndichapinda mukati kuti ndinamatire o nditaure nefamily. Just kutaura mbichana and kwanyaradza mbichana. Mambonga ave nemi. Mwari munamasimba ose, baba namwanakomana namweya musande. Ivaina vana venyu ava, mwakomborere mugare nawo misi yose. Mutorero misi wapera. Chiendai, sarai, muri pano, mugare, muri kumirira chikafu chiri kubikira uko. Musare zvakanaka. Mutorero misi wapera, endai nerugare raKristo. Tinotenda Mwari. Mashoko kutoka kwa Yesu. So, you take the books, everything at the seat of the car, back. Okay, just back. Okay. Where should I go? You are done, no? Don't take this time. Itatakura. Kuna mambo Yesu vachauya pamwe chete naye, vachauya kana iye ouya. Mazimba, I want to know maybe should I just make a brief intro? No problem, no problem. Gracias.
Doa ambayo kupata na Yesu baraka. Adoro kunditaura chipi kose naona family yakakura ka sori chichona changu notara mafani chichona ndiri kudziza chichona changu ite but ndinda kukutendai imi maronga program ya nasi twafamba twakanaka ndinozwa kuti basa kuti ende mberi kuti ende village the way it is pane vanhu kudisa zvinhu mumapocket mavo saka muda kutenda kuti Mwari akukomborerei and family yakabatana munoiziwa nebasa noita
And what has happened here today, imimese ndinonza kuti vamwe mabva kumusha, vamwe mabva mauya panapa. So the sense of the family, the sense of unity, rudo muri naro, aiwa ndinoda kutendai, ndokumbira kuti Mwari akubatsire mugone kuendera mberi kuita basa iri, kuti mubatsane. I think maybe you loved him because he was a good man, probably. Chopadere? So I think it's good thing kuti tidzidze zvinhu bichana vangari kuita sekuru vedu ava Mr. Bam. Pane zvinhu vangari kuita tinoda kuti tikasara panapa tidzidze tiendere mberi kuchengeta upenyu twese tataura mumisa. But as a family tinoda kukumbira kuti mubatane. And in Yarazo, I think it's that moment where everyone comes. It doesn't matter, you what you do whatever, man say where because you know that we are one people. So all this what you have done today, you know, that kutendai, nekumukumbira Mwari kuti akubatsirei mugone kuendera mberi kuchengetana nekubatsirana, and especially vana gogo ava vanoda rubatsiro vana vasuke muri mune. Ava vana zukuru muchengete vana gogo manzwa ere musiye mutisanzwa. So I think this is what we need as a family, to learn to help each other. Kusimudzana munota kusimudza kusimudzana kusimudzirana. Sorry. So this, and I'm very happy for Mr. Katiyo Mkwasha. Anonzi Mkwasha. Mkwasha. Makorokoro shamari. I'm very happy to see my Catholic person Ari Kuita Basai, but Ari Kupona. So thank you very much, and everyone who has contributed. I know the family, you have some things. So the Chakumbira, one in Sekuru, and the one in Gogo, Ataure Mashoko Mbichana, and maybe Amai, and the last one. Then I'll give you a blessing, teacher from Moreline. Alright, Kanabane Sekuru, and the Gogo, and the last one. Okay, maybe Tangin Amai, then Sekuru, and the Gogo, and the Sekuru, the last one. aende kuna baba tadzinzwa maridzo dzamatitaurira kuti mumeta how you are but Mwari vanongokudaidza hazvina mhosva wakapara zvipo wakapara zvipi asi Jehovha vari kutokudaidza panguva ino nhasi izvozvi ndakutendai baba tanzwa zvakawanda
hazvireve kuti kuungana kwatakaita tose takaungana hapana ane mhosva dzake nyangwe tiri vana gogo nyangwe mwana wedu ane zvaakapara asi nhasi uno wasusukidzwa kuti aende kuna baba nekuregererwa mhosva dzake mwari vanongotiregerera hama dzavo saka ini ndiri kukumbira baba muri pano kuti vana vachasiyirwava isi tiri vana amai hazvireve kuti isusu tisu takabereka Sipiriano asi kuti tiri vana vamai vake Sipiriano tete venyu mai vake saka tisu vana mai tasara tinorwadziwa tikakuona imimi vana kusara musina kubatana tiri kukumbira kuti muve vanhu vakabatana kuti isu kana vana mai tosvika tinokugonai kukutsurei nokuti munenge makabatana kutaura izvi baba vari pano ndatenda Sekuru alipo hajataura nini? I think another kutaura. All right, no problem. Tukutanga tutakutenda baba wetu mweya nechidzidzo chakasipa kaura kufana kuramba tunabata murambe makabatana vakaita mapoeti vaiunganira zvose vaiunganidza vanhu vanga vari kunaifara nomwe kana tiparirane murambe tunabata tibatsirana neiwaenda maita basa kana kuti kune chinhu chinonzi chishamiso munochiziva here tauya pano panyaradzo but mama taura kuti achadzokera kuroma saka tichaenderera mberi kuna tembai Muzita la baba na mwanakomana na mweya musande. Mwari baba tinokutendani chipo chechitendero, chipo cheupenyu, chipo cha vanhu venyu vari muno family iyi. Tinokumbira kuti mutume mweya musvene ubatsire family vanhu vose avo vaone makomborero enyu. Tinokumbira kuti mukomborere amai asara kuti vagone kuita basa rokuchengeta family ya Mr. Bam. Tinokumbira kuti vagone kuchengeta vazukuru vavo avo neungwaru venyu.
kumana namo ya msande. Amen. Paswai Maria akakombolerwa pana vakadzi akakombolerwa mwana wedu Yesu. Maria msasha mai vaMwari mutiterere weatati tinona pamwe pakurirana. Mambonga ave nemi Mwari muna masimba ose Baba namwanakomana namwe ya msande ivaina vana venyu ava makomborere mukare nawo misi yose kavaye mukare vakristu maita basa mukare zvakanaka ndinokutendai. Thank you. All right. Well, go now.
Vida.
I remember your dish for your nyarag, but I don't remember. Oh, it's your okay. It's okay. Alright, it's okay. Somebody, you are here? Yeah. You are here? I came late. Okay. Someone, what we have met these days, has given a problem. The whole day this guy was home. The auto. So, yeah? Yeah, he has solved it. It was this That's the one I think. Alright. I think I came with that one. Alright, but family agora
Penda mabamba. Oh, alright. Penda. Oh, Jerry. Yes, beautiful. Yeah, beautiful. Beautiful. Kueleza mbora na kuuliza success. Thank you. All right. Hey. Say Baba. Yes? Apa dia bahasa di dia Dice. Ayo, mimi muenda apa kami sudah ini bicara.
lagi pas ya bukan siapa pira